zvakaitika ndezvekuti ndikatsanangura kumashure tangira kumberi okay dambudziko chaichaio ndekuti ndakarwara shuga 2023 muzwa shuga inouraya system kubva ipapo ndopakatanga kubva ipapo system yaita down hatauzopa tawirirana nemadzimai up to now patakabatwa shuga ndopatakabatwa madzimai angu akatanga kutisema vakatanga usati wachira kana kundibikira kubva ipapo ndopatakabatwa kusvika izvozvi mubhedroom chaichaiwo vakatobuda echinamato murume wangu ari violent anorova mubhedroom machona imomo maari kuchemera kuti aitonditi buruka pamubhedha rara pasi ndaimborariswa pasi kwenguva pamwe pacho unozoti chidzoka chirara pamubhedha ndodzoka ndorara kuti pamubhedha wonzi futi momusi handichada buruka pasi sakada inini nyaya yangu yandakawinza kudaro ndikunetsana nemurume wangu musi wechina akanga anditi handichakudi chirongedza mabhegi ende kumusha kwenyu nyaya yacho mambo yakatanga pane nguva pane mwaka saka inini changa chichi musi wechina ndada kuti ndiende kunonamata kumasoro kunorara pazambara saka ndaoneka kuti andakuenda kuchechi ndokandakanzi dzokai uyai saka inini ipo zvino nemurume wangu tiri kunetsana nenhau yechinamato tiri kunetsana kudaro ndakatanga kuvatsana kurakati inini izvezvika kunamata kundofunga yachechi yechi8 muno muchebhutu muchingonditi ndarota handei kuchechi iyo ndichiteera ndarota handei uko ndoka tichararama tichafira tiri ndotevera tikaendeswa kune imwe chechi iwo ndiwanokuendesa ndiwanozotanga kubuda ukadoti usari uri muchechi muye wonzi udanana nemafundisi saka kana udanana nemaprofita saka ndakapedzisira izvozvi ndazoti inini zvezvindaneta kumwe kwachona kwatakabenda futi wakanditorera magemenzi mayunifomu angu eseruwadzano zvese wakapisa ndikanyarara ndikarega tikangomira kuendawo chechi izvezvi wandiendesa futi kumwe wakatsanangurwa zvimwe zvinhu zvinoita kuti zvinovabhova vanobva wasiya kunamata saka musi wechina pawakanditi inini handichakudei ndopandakati aiwa inini ndofunga ndane 26 years ndichigara nemi pa26 years pane patakambogara dare muna 2020 nehanzvadzi yemurume wangu murume wangu akabudisa mashoko ekuti uyu handichazosaneswe naye musikana wangu webasa saka inini zvakanditi ndiri musikana webasa saka inini wedare ndakanyatsoti aiwa tetewo ndobva nditi iwewe munochingoshimbirira shandira vana vako ndakashingirira daro ndikaramba ndiri kushandira vana vangu ndinoiti ndakazovhura kakantini murume wangu kuti haachengete vana zvimwe zvachona anototi pano nepapo sekutara kwakuteko kuku asi vane mari dzavanopanana semhuri $100 vamanotumirwa asi kana sendi raanondipa hapana ndinongozvionera ndine mwana izvozvi ari pahaki 1 apa ndofunga ndane chikwereti chakura zvekuti nditoshongeta sei musikana ari kuyunivhesiti kuzambia izvezvi marizots akabuda panga pachidikwa mari yekuti ndinobva nyaya ndamhangara inini ndeyekuti murume wangu uyu izvozvi zvekuti enda kumusha kwenyu handiti enda kumusha kwenyu ini ndikati handingaende nekuti wakamboditi ndiri musikana nebasa saka ndikutaura nyaya yamamhangara nokunzi enda kumusha kwenyu kunoona vabereki enda kumusha kwenyu handichakudi handichadiwe saka musataura nyaya dzese dzakawanda dzinoziva izvi zvingotaura nyaya yekuti murume raramo chete kutaura nyaya yakawanda hakuna zvinhu zvazvinoshanda baba kuti maramba amwe kutaura dzese shoko yakangoita imoenda kuchechi mopinda chechi ipi ndaipinda mopinda chechi ipi masiro maipinda chechi ipi Joani Masiro izvozvo handisiri kuchechi maipinda ndaipinda mopinda chechi ipi kama Joani Masiro yechishando yenyu ichishando ndaipinda muchechi saka mama muchirinda kuchechi mama muchiri kuenda kuchechi here baba vachaenda kodza makambochinja ingani padhuza kwamakamboti handei mukazobva makuenda kushamidza dziri dzipi makachinja chechi ngani ndingati zvavataura handina kungoti ndakapinda muchechi washedza ndaingoenda ndononamata iwo uzoteva
Asi mhuri kamunhu anongoti ande chechi meche. Zvandoti makabva kune mukana ne mukana ne. Hayi manje kufangodza pano. Asi zvino dambudziko rinokawari kuenda. Ya dambudziko iri. Nderei? Zvakaitika ndezvokuti ndakatsanangura kumashure. Tangira kumberi. Okay, dambudziko iripo chaiyo ndekuti ndakarwara shuga 2023. Muzwa shuga inouraya system. Kubva ipapo ndo pakatanga tambudziko. Kubva ipapo system yaita down. Hatazobva tawirirana nemadzimai up to now. Mama kukwanza. Ndambotaura nyaya yekuti nyaya dzinouya kuno vanhu vanotaura vachidaidzira vamwe vakatsama vasingatauri mudzi wenyaya. Manzwisisa akamangara ndiani mama? Makamangara nyaya yekuti chii? Nyaya yekuti murume andiramba ati handichakudi chienda kumusha kwenyu. Asi muchimudaini? Inini wedare nini hangu ndandagamuchira kuramba asi ndanga ndikuda kuti dare rindibatsire. Nhai signor, nyaya iri kurambanisa vanhu ava ndeyechi yechechi? Aiwa ndonga pani pa regai tidzokorere shure. Mai vanga vachiti taichinja machechi zvinhu zvaitopesera zvatichinyanya machechi tichidii. Saka ndakabvunza kuti zvinomunda kuchechi ipi vati John Masowe Chishanu. Ndikati ko baba muri kuenda kuchechi ipi? Wakati ndaienda kuJohn Masowe Chishanu. Zviri kureva kuti munhu akamira kuenda kuchechi ndibaba. Imwe chete iyoyo ichiri kuenda amai. Vakasindai. Asi zvese zvishanu? Zvese. Pane musiyano here? Amaonero enyu? Pandakaona musiyano ndekuti kuti izonyanyonetsana nekuchechi kwakuenda. Vaprofita vakauya vari varume vachida kuwashandira kumba vari vaviri. Pamutemo wechishanu ndiri mudare hazvitenderi. Saka ndakabvunza profita imo sei musina kundifonera kana kundiudza kuti muri kuzobatsira. Ndove kwavari kuenda izvozvo? Ndokwavari kuenda izvozvo. Then pane pamama kutsanangura pandaida kuti mambo vabati pamati ndaane dambudziko reshuga. Chienderei henyu mberi. Vanga vabvunza kuti nyaya yekuchechi here. Saka taida kuratidza kuti kuchechi kukuendwa zvako. But handifi kuti kune mamwe maproblems ari kubva kusama kutaura. Pane zvamazotsanangura zvandati vanhu ngavabate mudzi wenyaya tinzwe kuti pane zvinogadzirika here navanoda kubatsirwa pano. Chandikuona kashanda kubatsira chokuti patakabatwa shuga ndopatakabatsira. Madzimai angu akatanga kundisema. Vakatanga kusandiwachira kana kundibikira. Kubva ipapo ndopatakabatsira. Kusvika izvozvo. Mubhedroom chaiwo vakatobuda. Saka musi wechina wakuenda kuchechi ndandarwara kuzi makumbo akachindirwadza. Ndakaita pfungo zokuti ndakagara pazuva ndakaona ma12 vatsumidza kwega vakutobuda. Ndikati mboenda kupi handiri kunoda kugomo nemadzimai. Ndikati musina kutaura here? Ndikati achimbogarira apa tisati titaura. Noda kuti musi wa28 June last year vakaenda futi uchakare vasingondibvunza ndobvadzoka makuseni. Ndati ko kusataura vakadzoka usiku vakaenda china manini vakadzoka Friday usiku. Ndikabvunza ndoti ko chii chiri kumboitika? Amutauri makaenda kupi? Ndotanetsana. Ndopa wakatuta musi wa28 ndobva nogara kuchechi. Ndobva vazodzoka 28. Amai mumangani mati murume ari kurambai ndiyo here ripoti yamauya nayo? Imi muchiri kuda murume here? Nonga ndechitiri ndichibvunza inini. Inini murume handichada izvo. Ari kuramba umwe ndiani? Murume akandiudza kuti achandida. Imi muchida? Chinoratidza kuti murume akanyatsokuramba ichive. Inini kutouya kwakudare murume wangu akanga ati chitotutai ibvi pano bvisai twenyu twese. Saka wanongu ndopakati aiwa mama hapana pane zvatoda kubvunza mama zviri straight. Murume akakurambai hapana munhu aivapo hapana munhu azviramba. Imimi muchiri kuda kumba here? Muda murume muchiri kuda murume here? Pandimabva mai manje kuti aiwa. Toda kuti mama wajekerwa kuti muri kurambana here kana kuti marambwa kana kuti maramba inini. Kuitira kuti nyaya dzinotevera mashure dzinzwike kuti tiri kune direction iyi.
mupanzwisisa vanotara zvimwe zvikunzwisika pamuri kunzvenganyini hatisi kuti mune mhosva kuzomangana tiri kuti muchimhangara kudaro taurai zvistraight vanhu vaone kuti tikunyanya uko ehe saka zvimwe zvavanenge vataura zvamupikisa munotaura hanhu makatobuda mumba makati aiwa zvakamira sei vanhu vazive pavakananga inini ndine akabva kumwe musi ndakabva kubasa ndikasvika kumba achinja makisi epabedroom achiti muprofita aprofita kuti inini ndoda kumuuraya saka izvezvi makisi epabedroom aine murume wangu inini handandino akachinja kana vana vese vanotobva kuti madhedhi vane makizi avo ega epabedroom vakachinja vachiti maprofita aprofita kuti inini ndoda kumuuraya akati kutanga ipo zvino ndakuzvibikira ndega vakatotsvaga stovhu pane stovhu itori mubedroom yavanga vakuzvibikira vega chikafu chavo inini nevana tichibikirawo kupi kukicheni saka zvekuti makatoburitswa mubedroom ka mamwe mukonara nyaya dzinosvika ku80 to 90% dziri kunotaura nyaya yemaprofita nganga profita akati nganga muprofita akaprofita kufa kwababa avo ndevaya muri kuyanawo izvozvi here kana ndevavo aiwa muprofita wakatanga chinamata tese ndiyainzi akavaprofita kuti mudzimai koma ive kupa kunamata mese vachizoprofita musipo inini ipapo patakanetsana pane patakanetsana pachona ndichibvako inini handine problem yekuti ndane bundu ranga riri kuda kuopareta kumusana saka kushifta kwandakaita kubva kumba ndichimbotega imbononamatirwa ndimbotsvaga peace ndichinamata murume wangu ari violent anorova mubedroom machona imomo maari kuchemera kuti aitonditi buruka pamubhedha rara pasi ndaimborariswa pasi kwenguva pamwe pacho unozoti chidzoka chirara pamubhedha ndodzoka ndorara kuti pamubhedha wonzi futi mwe musi handichada buruka pasi saka nyaya yaisabuda senyaya sekusanangura kwakuita inini last year ndakagadzwa dare nemaprofita iwayo vachona vakazoprofita nyaya iyi asi pakaya muprofita nemadare wakauya wakatigaza amai sei muri kudzabvura murume mubedroom ndikati inini handisi kudzabvura murume mubedroom nyaya iri kuitika ndeyekuti murume wangu pakaita problem yekuti hazvisi kushanda mubedroom saka inini wedare kutaura chokwadi ndakasvika pakuti zviri nane kuti murege zvenyu kundibata-bata because unopedzisira kuzoita mafeelings uri munhu wenyama saka inini hangu handidi kuti ndizoita miedzo pakasanga kundikana saka zviri nane kuti at least tichingoreni muchingorega zvenyu kundibata kana kuzondisa chibhuyo ndo chokwadi chandakazota pamberi pemaprofita iwayo saka pandakataura kudaro ndipakati saka nguva kudza maprofita echi munyaya yoda kuti wakudia vakudei saka ndichaenda kuchechi mati ndobva vati handichatoi kuchechi kwacho ndobva watoti handichaenda kuchechi kwacho ndokuzosiya kwakaita kuchechi signor ava tikawatarisa vanhu vakuru handiti toda kuti vanhu vakauya pamberi pedu nenyaya mumatare zotibatsira kana isusuwo kuti ukazoona chakadai chaitika mangwana nesi ndevapi ngachinzi nesi yanga ichizoda kuenda kubasa ndiani mwana wenyu alright nyaya toda kuti taure kana dziri zvirwere zvana shuga nechichi zvinofanira kuzivikanwa kuti at last chii chinozopedzisira chaitika handiti iye mwana wenyu sanesi handiti atadza iye kuti angataure kana kukonfranta baba nenyaya dzakadaro but akaziva kuti baba vangu vane problem yeshuga inokonzera kuzonoti mubedroom matiri kunotaura zvonopedzisira zvadai anotsvaga dzimwe nzira handiti dzekubatsira baba kuti chisosi iri kunotadzisa kuti baba vangu vazodai vaite muromo nababa chii zvingabatsirike sei handiti kwete kuti titi baba vakabuda nevana vedu vanenge vachifunga kuti vadzidza vazoita seya vana ivavo vakadzidza vakasave learned vana vari kuuraya misha yevabereki vakavabereka kuti vasvike pavanenge vave handiti maona tinoda vana vedu vanotibatsira kana zvanyatsoipisisa mwana oudza kana vatete kuti vatete inga munongozviziva kuti kana munhu ane problem yakati zvinozopedzesera zvaitika ndezvakati saka kuti vabatsirike zvinoda kuti tidai handiti totsvaga nzira yekuda kubatsira munhu handiti iye zvino chiuda kuuraya musha nauye chechi muri kuona sinyoro ko naimamo chitendero mwana anoenda kuchechi ipi nesi anoenda kumaministries pentecostal ko imimi chitendero chemasowe munoenda here kumazvipatara
imimi pa condition muri pa medication ya ndakuita only 2 months ndibva ndasiya anongona vanhu vakuda ndakandishandise mahips because ndaita rush ndaida ndichikukwenya musipesi zvasikanzi imi munodayira here kuti mukaudzwa kunzi maita problem yakati nechipatara munozvibvuma ko shuga vana kukuudzai here dambudziko rayo rainozopedzisira ukanzi unayo kuti pakati unogona kukundikana zvakati nekuda kweshuga chakati unogona kuchikundikana nekuda kweshuga havana kukupa here zvinhu zvakadaro so dambudziko rinenge raapapi nokuti ndikakundikana kusangana namai handiti totoziva kuti aiwa haisi mhosva yaadzimai vangu haisi mhosva yangu asi idambudziko rave patiri handiti ndo zvatingarambanirana here mumba kuti inini kana ndave neshuga ndaakukundikana kuve murume mumba mai vondisema kuti kwanzi handichafanirwa kunge ndichirarama ndiri pavanhu ndizvo ko ivo vakaita chirwere ichocho nokuti zvirwere ndezvamwari but kana taenda kumapostori ndoda kukubatsirai taenda kumuprofita haana chekuita nechirwere cheshuga handiti tingadai tisina zvirwere zveshuga zvacho tingadai tisina endi tiri kuudzwa kuti fomu 40 varume tete ane maproblems akawanda handiti ilaki kuti munhu anga achiri mupenyu panguva iyoyo but matambudziko edu ariko vamwe ma30 chaiwo vatove nemaproblems iwaya tiri kutaura but ndozotourayira musha here hazvisiri izvozvo kana mwari wacho nazvo muri kuenderei don't waste time nokuti kana ndasangana nedambudziko mudzimai wangu haachagona chakati mudzimai wangu zvauya tiri teseka kondomusiyirani anonobvuma kutora reject from me kuti akukondinya nayo hakuna zvinhu zvakadaro aiwa hakuna zvinhu zvakadaro handiti saka isusu chikumbiro chedu iye zvino nyaya dzatiri kutaura pano matava ndibaba kandivatezvarakapa havana nyaya yavanofanira kunge vakagarira apa handiti mapaona hapana chamuri kuvanetsera mungadai matanga mauya imimi totaura nyaya yedu saizvozvi toona kuti no pamuri kuda kunosvika apa paakuda kuti umwe adai imi mauya muri mega kudare sei hama dzenyu dziripi vari kubasa vari kubasa havaende kubasa vese vane vari muno vanongoti pane vari muno varwara futi kwenyu ndekupi kwamabva muchiuya kuno muno muchegutu panokomba ari kulocation atadza kuyanzi arwara fulu arwara fulu but chatinokukurudzirai ukaona vanhu varikuda kuita zvinhu zvavo vari 1 vari vega vanhu ivavo vakawanda vachona havana kunaka haudzirwe munhu iyeye plus nyaya yekuda kubika musaitrust vanhurume kuti ndakubika ndega iwe wakubika wega iwe uchiona uri kukundikana kurwara kuratidza nzira yekuti wakuzonokundikana kana even kutsvaga sadza racho wauda kubika iroro wozobika rani makizi epamba ari kutaurwa namai makachinjirei handinochinja makizi mudzimai wangu paakabuda musi waJune 28 vakabudisa zvinhu zvese havapiwa kuti havasi vakabudisa mwana upi ari kushamisika bonzi mwana nesi musikana ari kupi bhozi akaenda kuzambia amuti akadzoka ari kupi handanzi ari pano ndanzose kudara muka ndatadza kuti ndanzokunganzi vane mwana nesi audakuenda kuchikoro ndo zvatsaunangurwa kuti tizobvuma kuti mupinde mudare ndo nyaya ndachitaurwa nditoshamisika kuti mwana wacho ari kuzambia adzoka nguwai pamweni kunongere chitsotsi charohwa naamai nemapurisa mwana ari kuita nesi ndinofunga pane wauya wane ishu yawo yawainayo ari womanesi paenda pamusoro yamumirei pabamwe ngwarira kutaura pamusoro idari nyaya dzese dziri kutaura mukwasha ende handingati pamwe mukwasha
kutaura murume uyu sei ndichiti murume uyu ane mwana ari kuUZ kuZambia kuyeka kuZambia kuchikoro handiti haana kana tisire munhu wenyu. Saka zvese zvaari kuita izvizvi, to cut the story short, ndinoona kuti ari kuona kuti uyu hapana basa because haana kana sendi raakaisa mumusha medu kuhanzvadzi yake. Mwana ane makore mangani? Alright, hanzvadzi yenyu yaroorwa rini? Akaenda kumurume werini? 26 years. Kupi? Vaigarepo? Waigara kuRuwa, waigara nababa. Munogarepo? Parusaga. Muno muZimbabwe? Ko ava zvavazosumudzana nenyaya dzavo dzavada kubatsirwa kwamambo, sei muri kuisa imwe ripoti yamanga musina kurwadziwa nayo for the past 25-26 years? Chakaitika ndechekuti baba vari wapenyu wakambonetsa, tikati baba endai imini, wakawagadzirisa. Pakashaika baba akauya tikatomuudza nhau dzake, tikati mukwasha kuona zvatiri kuita izvi hazviri kuti tiri greed kana kuda mari. Chatinokoshesa kuti imi murikugara zvakanaka here mushure memamwe maissues akanga ataurika. Saka pamusoro ndimi makatoudza mukwasha rusabvisa hako kana ndigara zvakanaka. Handina muti ndikuda kukurambidzai kuisa nyaya nyowani kudaro, asi kana muine nyaya yenyu munotoirejista yoita case number yayo. Ndinoda pfuma yangu kunani kumurume uyu zvemataureni apa makatomboita matare baba vari vapenyu, hamuna mbotipira baba kuti muri mhangarire atipe mari yedu. Ndobva masara imimi muri vakomana vanga vari vana baba vanga vava, hamuna kumhangarira mukwasha nyaya yepfuma. Hanzvadzi yaane imwe dambudziko kumba kwavo kwamakati as long muchigara zvakanaka, handiti dai mabatsiridza kusolva problem iyi, asi muchiripota nyaya yenyu yakazvimirira yega. Ndo pandoda kuuya kuti panhau yake yaari kutaura yandisimudza, nhau yake yandisimudza ndo yekuti ari kutibuda mumba kana akudzinga iye asina kana chaakaisa, kureva kuti haana pain yaainayo yekuti pekuti handi haana chaakabvisa chake chakabenefita kuti akagara nehanzvadzi dzedu akazvara vana varipo. Iye pfuma tinozotoitaura because maitiro anenge ari kuita acho anenge akuita kunga semunhu ari kuita kuti anenge asina kana pain yaainayo. Chinhu chacho chemahara. Chinzwai mimi muine pain kudaro. Ndiri kuti mumhan'aro wenyaya yanhasi ndeapa. That's why mamboona mambo achisumudza vanhu ava. Mambo ndo anogona kuzobvunza kuti hanzvadzi yenyu iri kupi kana kuti baba mozoya mugana. Vanhu vari kuzviisa munyaya yavanenge vasina kutombomhan'arira, yavanenge vasina futi kumhan'ara ivo. Murikubata mani? Ndosaka maakupinda nepfuma panyaya iri kutaurwa maprofita nemachechi nezvimwe zvinhu zvavakukanganisa vanhu vaviri. Apa ndaigona kufunga kuti mutaure nyaya yekuti maonera kuti dambudziko rehanzvadzi rinoda kugadzirwa soro. Mapedza ipapo muchitoripotera uyo pfuma yenyu iseparate nyaya dzakasiyana. Mukaiisa apa nyaya iyi iri kuita sekuti vatopedza kurambana. Saka haangadzoki pasina chiripo. Mukazobvunza hanzvadzi yenyu inechiti imba yangu ndikuida, murume ndikumuda, tsano mukwasha achiti mukadzi ndikumuda. Saka toda kukurambidzai kuisa nyaya yekuita sekuti ndo yatovapo, iyi yatopera. Murikubata? Asi musiri kurambidzwa kumhan'ara zvese zvamunofunga kuti zvakatadziwa nemurume uyu. Ivo vana vashona vangani? Ndine vana 4. Vakamira sei? Vasikana vakomana vangani? Vasikana vairi, vakomana vairi. Kana taakutoka nyaya yekuti marambana tinoroodza munhu vana vaakabereka, Which means nyaya yekupedzisira. patiri kuda isu ndepekuti mauya kuno imimi mubvunzo wamuri kuzvambarara pamusoro pawo ndewekuti muri kuda murume here? Makatadzirana uko akakubuditsai mumba, handiti? Akubuditsai mumba, muimba yacho nanombori imba yaani yamuinayo yacho? Ndeani imba yacho? Aiwa musape mashoko. Sinotobvunza kuti ndeyenyu sei? Kuti musava kupe Very good. Chandaita kutsanangura chekuti
imba yendakasirwa nemukoma. Ndakasirwa nemukoma asati washaya. Saka ndachinja mazita. Saka vachichinja makii. Asi baba mukuru wakatipa tichigara tese. Pandakauya 2000 vakapiwa namukoma wavo imba iyoyi. Vakanzi iwewe ndiri kukupa imba yekuchegutu wonogara nemukadzi wako ikoko. Ndokuya kwatakaita kunoku. Ndakapiwa tiri tese. Imba yenyu. Saka manzwa vatungu vari kubvunza. Amzoremba temu imba yasiyana vana temu musha. Makabva musha wose baba. Mumba memo dzinga maende mawo mbedzi mawo. Avasi amusimenyi sasa. Amuri partner mbedzi mawo. Ina kuwadzinga bedroom hanzi. Asi wakabuda leo. Amzoremba ndinoona vanyaya vanhu vakaka. They need to cancel. Yes. Yeah, of course. And court procedure ndikuona chena yasilida kuwana nenyaya. Nokuti pane rimwe shoko randanzwa pari kunzi mwana ndiye ari kunzi akachinja kii dzekubhedhuru kwababa. Ndati akabvisa nhumbi dzamai. Mwana akabvisa nhumbi dzamai. Bedroom mutu. Ari kupi mwana wacho? Ari panza. Achisa pa next door. Ngawe? Musikana. Ngawe? Ndina ndakazvirekodha mabandi. Nemarekodhi zina. Ngawe? Akuna. Isinowaziva vanasikana. Mabota wakati vana vakuputsa misha iyi. Aiwa pamusoro wedai. Inini zvakaitika mwana nekuona kushungurudzwa kwakuti baba vanorova. Vanorova ndinokunyepera. Iye mwana wachona akazvitakura vakamurova last year. Ndikazotoenda kupolisi kwakazovharwa kuti variwo munhu ane nhumbu. Akabvisa here mbatya mubedroom menyu. Akanobvisa hembe dzandandamuti mwanangu kutora ini ndandakucha kunopinda mubedroom. Ndopaaka ndikatitora hembe yakati mwanangu ndimboenda kulokeshera kwete kutora dzese kutora dzese mwana. Ini munopa kuramba kwenyu munoshandisa mwana. Hamuna ana atete. Mama dzangu hapana munoshisa munoshamanje. Isu chataikumbira ndechekuti tinzwe kuti mwana mbatya dzaka ava kutotaura zvokutobuditsa mbatya mubedroom menyu mavo mamuri kuvati vakakubuditsai. Imimi uyo ndiye akanga akutora mbatya dzenyu. Iwe musikana iwe tiudze nyaya taura baba wako apa namai akabuditsa mbatya dzamai mumba mubedroom achibuditsa achiisa kunze ndiani? Muri kuzvinzwa here amai? Inzwai mama imi. Kati muri kuzvinzwa here? Ndakatakura magamings awo ndakapengisa uchechi nedzimwe hembe dzanga dziri pachiro dzainyafika. Chibuda. Sekuru toda kudzoka kwamuri. Zvitendero zvatinazvo mazuva ano. Handiti zvizhinji zvacho zvakamirira kuputsa misha yevanhu. Mupabate ipapo kana kwenyu zvisati zvasvika kana mukangovaona vazhinji vachona vakusunga madhuku mumusoro machena amuri kuona. Be very careful. Vaviri vatatu ndio vari kuziva zvavari kuendera iko. Handitika the rest hakuna chakanaka. Handiti mapawa. One, vana vedu ndiko vari kuparadzirwa unhu hwavo ikoko nemaprofita amuri kunzwa achinzi maprofita. Kune vanhu vari kuuya mumisha medu dziri n'anga. Kune vanhu vari kuuya mumisha medu ari masvikiro. Handiti mukangoona panhu paakunzi pari kunoungana vanhu vachibatsirwa. Handitika verengai dzimba. Panhu penyu pama makagara zvakanaka musha menyu mekuti mwana wemukoma anozoti ava ndibaba. Kwete kuti baba mudiki ari baba dedi mama. Handiti mukaona mangosvika kuti pauya munhu anonzi anounganidza vanhu achibatsira. Handitika chiverengai dzimba dzaakufa ipapo. Ndiwo matambudziko atinawo. Saka tiri kuti dai Mwari aitira vanhu zvakanaka. Zvipi zvekusefa
26 years vanhu vakagara vese kudai, kungotora 26 years for grant, kungoti refako, hazvisiri izvozvo. Handiti mai ava iye zvino imimi nyange mukavada zvinengei hamugone kuzovabatsira pane dzimwe nguva. Kurwara kuriko kunouya nometa wakagwinya zvinengei. Vanhu pa 26 years vari mukadzi nemurume zvavakapanana vanhu tu ivavo hamungazvizive. Ngativaregei vanhu ivavo vararame vari vaviri kana pasina chimwe chinhu chinenge chiripo kumusana kwenyaya. Handiti kuti wona ka 26 years mwana wamai vangu, it's not a joke. Handiti kurasikirwa ne 26 years dzawararama nemurume wako kana dzawararama nemudzimai wako, ugofunga kuti nyange ukawana umwe nhasi ungararame 26 years, hakuna. Handiti maona, hakuna. Saka taifanira kubatsira vanhu vaviri ava kufunga kwangu, vachititaurira chokwadi. Munhu kana akurwara anotanga kuona kuti umwe wangu ezvino azorwara ndiye waanogara naye, zvichienderana nekuti zvaakuitwa nababa avo hazvisisiri izvo. Kurwara kwekwe kuri kudii? Murume wangu arwara. Handiti kana raadambudziko rekuti raakuda kubatsirana, ngatibatsiranei nezvipatara. Handiti ngatibatsiranei nezvipatara nekupanana njere. Chinodzora munhu injere dzekumuonesa kuti machechi mukaanamata shuwa kuti nhasi ndanamata, mangwana ndaenda, mangwana ndingatochinja chechi ndanzwa kunzi nhasi azowanikwa Mwari watachinamata uya auya ari kuRoma. Ndoti ndakuda kunomuona. Uchisvika ikoko konzwa handikisa akwasi nyoro, ndotevera kuti ikoko ndoda kumuona chete. Hazvisiri izvozvo. Buditsai vana mumafezi enyu sevabereki, nokuti mwana akamirisana nababa, panoda baba panonosvika kuseni mangwana, baba oramba vana vavo kuti no, nezvawakandiita zviya kwete. Mwana iye ratove rombe. Mwana akamirisana nemimhai, mangwana panodai imi panobva pasvika, mwana iyeye ane matambudziko. Vana ngavamire vachingoziva kuti baba ndibaba, mai ndimai, vozviseparata zvinhu izvozvo. Vana vasafungidzira kuti vagarika. Unowana mwana amira pamberi pangu apa achida kundidzidzisa inini kuti hei mimi dedi imi amuzive marights amamai. Iwe hazvisiri izvozvo. Handiti ndimi mukatotora nguva yakakura navo babavo muchivaitira zvese, asi muchingoziva kuti umwe wangu ane dambudziko. Handiti imi ndi munotoziva dambudziko ravo, kwete isusu vamwe. Saka inda ndichifunga kuti tisvike patinokubvunzai kuti imi mauya kudare muine chinangwa chekuti chii, nokuti kutanga kwaita nyaya kusvika pandiri handisati ndasvika tokuona kuti ndinoidhiraivha sei nyaya yacho, inoperera papi nyaya yacho, ndepapi pamuri kuti imimi kana ndiri kudzokera kumba ndinoda kunge ndabatsirika apapa, ndoona kuti ndabatsirika nenzira iyi chii. Inini pandandobatsirwa ndikukumbira kuti kana kuri kuti kudzokera kumba, pandandoda kubatsirwa panhau kuti murume wangu anditendere kunonamata, ndo chekutanga. Chechipiri chandanga ndiri kuchemawo kudare kuti iyo nyaya yekuti murume wangu anorara uku, inini ndinorara uku, inini ndandoda kunyazoti mambo mutibatsire, nekuti kuchinja kwaakaita makii ina handina spare makii wayo. Zvazvinoita kana dai pandinodzokera kunorara mubedroom, kana achida kuenda kubasa na 5 o'clock unotonzi buda anosiya akii yadhora.
unozototsvaira kana adzoka kana 10 o'clock unozotsvaira nguva dzekupinda mumba idzi vakupenga saka ini kana vachidaro vakutorwara kupenga chaiko because izvo zvazviitike neno havasiye dhoo rakavhurika vanokiya dhoo ravo ndozvavanoita izvozvezvo saka inini manje ipapa ponenge vachiramba kuti handina kumuramba asi vakanditi handichagoni rongedza twako saka vanoramba zvinhu zvavanenge vaita ndo zvinondirwadza izvozvo izvo unodzokera kumba vanosvika wondichinjira futi wazviona akapaipaenda tokubvita nenyaya pavakaenda akasiyama chibvarwa ndo zvavakaita futi mapurisa ishamwari dzangu asi pavakambogara mujeri momo last year vakambodzoka kuita musha havana kumboita violent vakambotora kanguva wakazoti pindinu futi izvezvi zvatanga vakoshiwa wakangana isusu chatoda kuvabatsira ndechekuti makaenda kumapurisa handiti kumapurisa kwamakaenda mukaenda kukoti kukoti ndakaenda ndandaenda kukoti ndichiaplya peace order ndanoaplya peace order kubvunza kuti pakesi iyo yamuti mapurisa yakazoenda nekukoti iyo kesi yamutora yana nemapurisa kuzoendesa kukoti ayo inozoenda kukoti right saka icounseling yemapurisa yekuda kungoti ungoratidzwa kuti aiwa zvauri kutambira kwauri kutambira kusuduruka handi mapanzo suduruka kutambirwe domestic violence aitodiwa namai venyika chaivo handiti ndizvo ndodonzvo raunopedzera mari vachifamba munyika vachidii vachidzidzisa vanhu kuti garisanai zvakadii zvakanaka hazvidi kutarisirwa pasi nhasi muri mudare vanofanira kuzoona dare rino iri amai toda kukuudzai rikakubuditsai richiti chiendai kukoti uko nokuti taona pane kaelementi aka hakana kunaka handiti hazvina kunaka kuno umwe asingazodzoka kumba handiti saka baba ava kana vachikubatai nenyaya yekuti vanoti munogara mumba vachiti ndine mudzimai wangu ivi muchirara muimba yenyu ivo vachirara muimba yavo hapana zvatiri kuita saka toda kuvaudza kuti baba kana zviri izvo zvamuri kuita muchiti imba ndakapuhwa nemukoma imi hamuna kuvaka yenyu siyai kuita kwamuri kuita ikoko dai makanga muri mega imi mukoma wenyu aikupa imba ndoda kukuudzai aikupira ichi asi waita mudzimai wako wabereka vana munhu woti iwewe nemudzimai wako ndoda kuti ugare kuimba iyi atadzii munhu imba iyoyo hamuchada pamuri apa ndoda kukuudzai musazvifadze handiti kana munhu une mudzimai wako ndiye anokuda pamatambudziko mukaona hure rinofunga kuti ava nezvavave majava kavo kuendawo mukaona mukadzi ari kuuya kuzogara pamba penyu nhasi asi kuya kuzogarira kuti kwanzi ari kuda imimi ari kuda maresources zvinhu zvenyu zvamuinazvo handiti ndo zvaakutsvaga nokuti munhu anojaja munhu akakutarisa sokuti hakuna zvinhu zvakadaro garai nemudzimai wenyu handiti nevana nekudzidzisa vana venyu kuti vanangu handina kunge ndakadai handiti ukaudza mwana ane njere dzekumuudza kuti ndakanga ndisina kudai dai ndai ndakadai zvichida mai venyu vangadai vasina kundida mungadai mese musipo handiti ndakanga ndiri zvandakanga ndiri panguva iyoyo handiti musapindire munyaya dzangu nani nemukadzi wangu nemudzimai wangu handiti zvinosiya umwe wenyu kana vamwe venyu vari marombe mukapindira munyaya dzangu nechi naadzimai vangu handiti saka inini kufunga kwangu kana chiri chokwadi chekuti makachinja makii yepamba ukaona mukadzi akudai so zvinhu izvozvo hazvina kutanga nhasi saka toda kukubatsirai tichiti kana makachinja makii endai mupe makii mai epai emumba mavo then kana muchisasamura mai avo pamubhedha pavo muchivati ibvapa enda unorarama mucharara navo vari mubhokisi ndoda kukuudzai makudedzwa kunzi murume wacho nanga auye kuno
Tiana mnozoonera pamombe zvandikutaura. Zviriko. Kadza akati didi apa kunzi uyai baba. Zviye zvamai vatiza vari vapenyu. Ndo zvavatsamwira mvuru wakamira mumba. Pindai navo. Madzisawira atinawo mazano achidedzera kuti uyai we. Handiti kudedzerwa munhu akafa, kudadira mukadzi wako, chembedza naye. Handiti mune makore mangani ekuberekwa? 60. Tendai Mwari. Handiti tendai Mwari. Vatezvara avarapwa. Pavanonobatikana ndepekuti hamuna chamakavaitira mumusha. Hatina kwatiri kuenda. Vana 4. Vana 4 waberekerwa. Umwe akutoenda kunoita nesi, akunoita dhokotera, akunodini. Mwana wenyu. Zvese izvi zvamusi kuappreciate kusatoda kutenda Mwari nezvipo zvakakupai. Hapana zvatete tichiita. Handiti. Saka ndaikumbira kuti veduwe kana chiri chokwadi. Asi hakuna munhu angafambire kuzotaurira dare kuti murume akandidzinga mumba, murume ndakazo aiwa. Izvozvo kana vadaro amaya, endai munovapa makizi epamba. Kana chiri chokwadi chekuti mudzimai wenyu muchiri kuda zvemba nemudzimai. Handiti. Hatidi kuti mabva kuno kudare tozotodemba tese kuti mugoona amai vaya vakanga varamba. Handiti. Ibasa ramambo rekubatsiridza kuti dzimba dzisaputsike. Kune mazera ekuputsa dzimba. Handiti. Kwete mazera 60 years. 60 years. Ndaona musikana we apa akatobereka mwana kumusana. Ane murume wake. Akatotiza murume. Akatiza kumurume. Ngatirege kudaro. Mai baba wakarowa vana kune kumhanya mapurisa mukupa vana zvinepo. Iwanga akazvitakura saka anga akuwara. Varorowa. Akanzi arowa akazvitakura. Anga akuwara pakuti akafambiswa neusiku pasi munovaudza zvokurowa nazvo nepekurowa. Ndandanzwa ishe nekungurowa. Panenge wachida kurowa inini vanonenge wakudzivirira. Vana, inzwai amai, musasanganise zvinhu. Nokuti pari kunorwa vanhu. Panozikanwa kuti chamuri kurwira chii. Handiti. Ipapo ndo vanhu vanozosunga vanhu takuisa makuna pakati. Handiti mapona. Atikurudzire baba ava kuti vakurovei. Imhosva yenyika isiri mhosva inongotaurwa nesu chete sedare ramambo. Imhosva munyika ino iyi. Nehurumende iri kutonga nyika ino. Handiti, muconstitution yedu yenyika ino akuteterwe domestic violence, kuabvisa marights emunhu. Handiti, ndezvakudhara zvekuti vana baba vedu vaifunga kuti kupeta maoko vaitorasa hembe kutaura kuti munhu achakumura nebhurugwa kuti arove mai. Atanga achakwenya hembe todambura sokurasa uko kuti haungandidaro. Ndozvaita nyika ino yatiri kurarama nhasi haitendere zvinhu zvakadaro. Handiti. Vazukuru vati kana vada kuona sekuru vonzi kana vada kuona mbuya hakuna zvinhu zvakadaro. Ini kwangu vanouya musi wesvondo vese vanoziva kuti sekuru nhasi variko vazukuru. Svondo yande ndiri pamba vanenge vakafora handifambe ndendiri staff. Ndozvinhu zvatiri kutarisira kwamuri. Baba unoshandepi? Munoshandepi? Data zvemagetsi, construction. Construction data zvemagetsi. Munoita zvemagetsi. Ndana nenguva yatotanga ndingakuti nani 2 months. 26 years dzamagara namai muchiita magetsi, maelectrician. Fungai kuti mai chii kana muri pamba. Manzwa vatezvara vakutaura kuti ndinofunga kuti munhu akoshese mukadzi wake nekuda kwokuti haana chaanenge akaita.
Parufu panonakidza kugara tichichema hama iri kumochari kana kuti kofini rauya pamba, takuziva kuti takutakura munhu wedu kuti tichinomuchengetedza, kungaa kumusha kana kumasi kusimetri, kwete kuti tinzi zviri kupi havasati vauya, hapana vanhu varipo, parufu pachona hapasi kugarika. Izvozvo hazvisiri izvo zvinhu zvatinoda, handiti. Saka sekuru taikumbira mhuri ndenyu, zvinorwadza kushungurudzirwa hama muri vapenyu, handiti. But chakakosha kungotsudzana nekuudzana kuti vanhu dai mamagara zvakanaka. Vana vevanhu ava izvozvi vakaparadzana nevana anove masitupid, handiti, anove marombe. Vana havafanirwi kuona kushungurudzwa kwamai vavo nababa. Vana vatinavo havadi. Unodaro rimwe zuva vakakurwisa, handiti, vanorwa. Topa vana kutanda botso, but uri iwe wazvitanga. Nhasi yowe mai varohwa, vadamburirwa mbatya, vapisirwa magemenzi, vadini dini. Kutonga kwacho ikoko kwakashata. Saka nyaya iyoyi, chikumbiro changu mai, musi wa17 munodzoka padare pano muchitiudza kuti ndakadzokera kumba. Is there any change here? Ndo pamunozotiudza kuti ndauya mambo, ndafunga kuti ndichidai. Handiti, ndo chikumbiro changu kwamuri. Saka inyaya yenyu ndo pandiri kuisira. Baba, nyorai listi remukwasha uyu timupe. Pamunodzoka musi wa17 nyorai listi rake rekumaroro timupe. Handiti, ndasauya ari ega zvaakaitezvo. ngavauye kudare nevamwe vanhu vanoteerera kuratidza kuti zvakamira sei. Unhu hwenyu hausi right kuhamba. Iyoyi